Makadi murezi mabweusana zvekare pano pachivhitivhiti chenyu zimejidibha tinenge tichikupa nyaya dzinopisa zuva nezuva. Hazvina kumira mushe murezi mabwe masiritsi social media. Toda kuti tinge tichikuzivisai zvese kono kuti zvinhu hazvina kumira mushe hazvina mbogadzikana zvachose. Right, mamiriro akaita nyaya zvaizvozvi nyaya yakamira yakadai so. Tine nyaya yavakembo muhadhi vanova vice president weZanu PF. Avo vari kutaurwa kunzi vakange vokolapsa vachiadresa. Right, pane vamwe vanhu vakuru vanokwanisa kuita mavice president vanokwanisa kutsiva murume uye wemunhu ari kurwara. Emerson Damzo munangagwa runyatsoona kuti panapa hapana umwe munhu anenge aisenda kaisa panoda kutobviswa but chero Kembo Muhadhi akaramba achirwarira pabasa ake aripo hazvisi kuzotadzisa Emerson Damzo Mnangagwa kubviswa izvozvo. Emerson Damzo Mnangagwa 31 anofanira kunge atoenda. Right, murume ari kumanikidzwa kuti aramba achishanda iye achirwara ndiyo nyaya iri pafeya. So kusada kuda kuuraya umwe munhu because munhu ari kurwara anofanira kupiwa nguva yekuzorora kwete kuti unoramba uchimuti uya pabasa fira pabasa. Right, akafira pabasa mhuri yake unozoichengeta naye Emerson hauchengeti. Saka rega kunzwe nyaya zvairi kutaura pana musoro nyaya rokuti VP Muhadhi hospitalized following near collapse during public address. Right, rakatipinde mutsamba zvezere panonzi vice president Kembo Muhadhi recently public appearance is once again brought his health into the spotlight, raising concern about his fitness to take on greater leadership responsibility in the future. At a traditional Thanksgiving ceremony in the Dola area of Umzingwan district, Mateveleland, South, Muhadhi's visibly frail state and struggles with speech delivering sparked new worries about his well-being and ability to fulfill duties effectively. Right, murezi mabwe nafunga munyatsokunzwa zvandiri kutaura panapa. Kembo Muhadhi munhu ari kutotadza kunge achitodheliver speech chaiyo ukamuzwa achitaura haatonyatsokwanirise kutaura munhu ari kurwara. Kumanikidzira munhu anofanira kunge ari kuchipatara achirapwa. So ndopaunoona uipiwa Emerson Damzo Mnangagwa kuti muipi mukuru apa ari kudhifenda kuti iya Kembo akaenda pasaidi munhu achanga ari pedyo naye vachakwanisa kumubvisa neku. Right, ku iri kuuya yakatomunanga chaichai head on noti kuti iri kuuya neku akavara iro noti zvokunzi achafotwa kana achitose aiwa vari kuuya direct head on. So ndo ku iri kurova Emerson Damzo Mnangagwa head on kwete zvokunzi anohwandirwa kandi aiwa direct. So vakatotarisana ndo ku ichaitika munyika yeZimbabwe. So mune Zimbabwe 31 vanhu vese mustreet. Thank you. Zimbabwe inyika inoera, inyika ine humwari, inyika yakasikwa yakaropafadzwa naMwari ine zvese. Ndokusaka makaona kana varungu pachavo vaida chinhu ichocho chinoera muZimbabwe kuti sei nyika ine humwari hwakadai, sei nyika iyi yakambokosha zvakakura kudai pasira nyaya yekuti hanzi zvicherwa kana zvinyi zvinokosha zvinowanikwa muZimbabwe. Kuyera ikoko kutaura naMwari kwaita madzitateguru edu vachitiwo musikavanhu. Ikoko ndiko kwavaida nokuti paiva nokunzwana kwakakura kwazvo namadzitateguru edu naMwari. Vaitaurirana zvese zvavaida kuti zviitike. Masango makomo zvese zvaiva nokuyera kwaichisa. Nanhasi Zimbabwe inyika ichiri kuyera, inyika yokuti ani nani anoda kunamata Jehovha anonzvika. Asi vavengi kubva pavarungu vakauya vachizama kutsvaka kuti vangacapture sei, vangabata sei kuyera uku kuve kwavo. Yanga isiri nyaya yokuti vana veZimbabwe vairwira kuzvisunungura kubva kuna sekuru Kaguvi vana mbuya nehanda. Vaida kuyera kwacho ikoko kuti vatange kukucapture kutanga kuve kwavo. Zvekuvadimbura musoro, kuvasungirira nekuvauraya, vaida kuona kuti icho chiri svikiro nemidzimu iri kumbotaura pavana ava. Tingaitora sei? Tikavadimbura musoro, tikatora misoro yacho tinenge tatora ukosha, tinenge tatora mweya unoera uri pavari. Asi hazvina kugoneka nokuti zvaibudira kuvanhu vakawanda.
kunyambe vakazama kuvapedza vese vaitaura naMwari nokuti ndivo vaibudisa dudziro yechiprofita chenyika kuti nyika iko zvino izvi pairi inofanira kubva pachidanho ichi ichienda apa, uye vavengi venyika ndavana nhingi nana nhingi. Ikoko kunongedzwa vanga vasingakudi kuti varambe vachinongedzwa kuti ndivo vavengi venyika. Vaizama nepavanogona napo kubata miromo yavanotaura, vasingazivi kuti kutaura kwavanotaura masvikira hakusi kuda kwavo, zviprofita hakusi kuda kwavo. Pakanzi mapfupa angu achamuka nambuya nehanda. Mabwida aya namanyasarandi namamumbwa aya ndo pavakatangira kuheka kuti ivo ndivo vava mapfupa ane handa, ndivo vamuka vachibvuta nyika kubva kuvarungu. Vakati tisu mapfupa acho. Zvechokwadi nekuputirwa nekubatwa kwavana veZimbabwe vakabhilivha vana Mugabe kuti zveshuwa ndo vatambira nyika, tatora nyika taigamuchira, tiri mapfupa ane handa. Masvikiro aingovapo achingotaura chokwadi kuti haisati nyika yava mumaoko evana veZimbabwe. Vakaramba vakashinga vakangoheka vachiteverera midzimu, vese vaisvikirwa nemidzimu, vese vainamata vachipiwa zviprofita, nokuti midzimu nechiprofita chinongori chinhu hwani. Kunamata nemidzimu, mudzimu mweya wakachena haudi tsvina, hausvike pamunhu ane tsvina, zvimwe chete nemweya mutsvene, chinongori chinhu hwani. Saka vaizama nepaunogona napo kutsvaka masikireti ese iwawo kuti ari kufamba sei, asi zviri muropa ravo mamumbwa aya namanyasaranda aya hazvainzanana nemidzimu yenyika. Pese pavaenda vachikondakta masvikiro, pavaikondakta midzimu, pavaikondakta zviprofita zvese, vaibudirwa pachena kuti handimi varidzi vechinhu, hachina chokuita nemi, uye hamugoni kutaurirana nemidzimu yenyika, hamugoni kutaurirana namasvikiro, nokuti hamuna chokuita, muri vabva kure, muri vatorwa. Vaizviziva vana Mugabe vese, asivo kuoma mwoyo kwavo kwaivako kuti toda kuona kuti midzimu yacho namasvikiro zvichataura panani. Ndo chinhu chavari kutsvaga kusvika nanhasi uno, kuti zvinhu izvi kuyera uku kuri panani, kuri kufamba kunani. Vadhaivheta kuona kuti chivanhu ichi toda kuchipedza chese, kusare vemakereke. Ndo pamakuona vakupindira mumakereke mese, vachida kuona kuti icho chinombotaura chenyika ino iyi chiri kumbotaura chichibva papi, chasara panani, achiri kutaura nekuonesa nyika zvokwadi kuti ava vabva kure, ava havana ropa redu, havana chokuita nenyika, hatina rudzi navo, vakapamba nyika. Nhai vana veZimbabwe, zvingagoneka here kuti munhu aheke chiprofita, asandure chiprofita, asandure zvakadudzirwa nomweya, nokuti chiprofita ichokwadi chichauya chisingachinje kana nomunhu, chisingachinje kana kudenga kana chatogara chabhako, chinenge changomirira kuzadzikiswa chete, sekududzira kwazvakaita kuti mwanakomana womunhu achazvarwa kureva Jesu. Hapana zvaigona kuzoitiwa kuti zvichinje kuti asazvarwa. Chero Satan Diabolos aivako, chero masatanisti aivako, havana chavaigona kuchinja. Chavakagona kuuraya vanakomana vese vachizama kudzivirira kuti munhu yaasazvarwa asasvika pano panyika. Musashamisika nezvamuri kuona zviri kutaurika nhasi mupolitics dzemuZimbabwe. Ndo zvinhu zvimwe chete zviri kuda kuitwa namasatanisti aya. Ari kuda kudzivirira zvakaprofita, zvakanyorwa. Mapfupa ane handa akanzi achamuka. Akatomuka here kana kuti asati amuka? Kana akamukira pamamumbwa, mamumbwa mapfupa ane handa here? Right. Pakadudzirwa nyaya yeutongi nechiprofita hweZimbabwe kuti pachatonga munhu anonzi Gabriel ane zita rengirozi. Abvapo pachapinda umwe akanyanya kuoma mwoyo zvikuru, asi hatonge kwenguva yakareba. Kuchazotonga achaita kuti nyika ichiinda pakanaka,
ichisununguka nyika yeZimbabwe achibva kuupotere. Ndinovimba chiprofita ichocho vanogara vachichitaura vanhu veZANU-PF navo vanotochiziva. That's why vachigara vachiparidza maevhangeri anobata vanhu kumeso kuti vagare vari on top of prophecy, kuti vanhu vese vabhilivhe ZANU-PF sokuti ndiyo yakabata that prophecy ende vomodifya kuti afanika ivo vari kufamba nethat prophecy. Ndokusaka muchiona vananyoka yemabhunu vachitaura the same prophecy iyoyi. Kana vakamboteerera maaudio anyoka yemabhunu achitaura this prophecy yakaprofesewa yeutongi hweZimbabwe. Now they are trying to create an image yekuti vanhu vari kuupoteri vari kunze ndo vakuda kugadzira nyika, asi still havasiye mutupo wavo weZANU-PF ndo wavari kukanganisa kuti vachibata vanhu kumeso zvava kufumura chokwadi kuti handivo vaidudzirwa nechiprofita. Havasiye mutupo wavo weZANU-PF, vari kungoudana kuti ZANU-PF. Vari kuda kuzama kuti vese vana Kasukuwere, vana nyoka yemabhunu, vana Geza vese vatsigirane kuti afanika ivo vari kuupotere vachauya kuzosunungura Zimbabwe. Takazvitaura pano paLiberation Struggle kuti vanoda kuheka. Ndo mahekero avanoita. Vanotangira kuspiritual kuheka. Voziva kuti imimi zvomuchitevera nokutenda kuprofesi muchafara nokutsigira zvavanoita muchiti aiwa ndizvo zvatakanzwa, izvo nyambisira kwete. Ndisatani atopinda. Saka ndinotsigira mashoko ese ari kutaura namaambassadors kuti vanhu ava vanoheka zvese. Vanoheka ushe, voheka masvikiro, voheka zvitendero zvese zvemunyika, vozviita zvavo, asi izvo zvichitovaramba pachavo, hazvivade kana kuvaona. Saka suwo ratinaro rakamanikana zvikuru. Ane rombo rakashata mwana weZimbabwe achiri kutevera suwo rakapamhama reZANU-PF rine kufara nekufarisa nekudya vachiguta nekupfachura pfuma, vachisiya suwo ravo rakamanikana rakafamba nana mbuya nehanda nana sekuru Kaguvi nana Chaminuka rakamanikana. Iri ratinodai kutamburira kuti ngatiitei mudeme tigone kuumba hondo yakasiyiwa namadzitateguru tipfuurire mberi nayo. Zvino zvava kuvarwadza kuti chinhu chiya hatina zvatati tachiita chichiri kurarama chipenyu, ndo zvava kuvadzimba kuti chabuda seiko, vakuparidza sei zvefuti zvokwadi vachitifumura, ndo zvava kuvanetsa. Ndo nyaya yatiri kunyanya kurwisana nayo zuva ranhasi. Saka minamato, vanotaura nedenga, vanotaura namasvikiro, vanotaura nemidzimu, ndiro basa.